vakadzi, munoudza here patina yenyu kana manyengwa mumastreet kuti nhasi ndazvinyengwa nanhingi? Ndo nyaya ndauya nayo pano guys. Ndisati ndapinda muyangu guys, ndoda kuti ndaisa kasubscribe this channel. Chiti muri kudadisa. Thank you nesupport yamuri kupa. Nevasati vasubscribe chiti guys hapana chekumirira. Subscribe. Nyaya ndauya nayo panapa ndangosanganawo nayo kuZim Celebs. Vaisawo nyaya yawo paplatform pawo. Ndobva vataura kuti ko vanhukadzi munoudza here varume venyu kuti ndazonyengwa nhasi. Kwamunofamba mumastreet ukanyengewa kana kuti ukapfimbiwa, unondoudza here murume wako kuti nhasi ndadi baba mwana. Zvandasangana nazvo nhasi baba mwana. Ndadi dai munhu andinyenga. Hanzi munondotaura here. Saka nyaya iyi ine ndine mascreenshot andinawo panapa epfungwawo dzevangu. Vamwe vangu ndovandorisa kumasaidi uku. Vamwe vataura kuti ini kwanga handitauri because ndikataura inotoita nyaya. Ndinongonyarara kana ndapfimbiwa. Vamwe vanotaura ini ndinotopfimbiwa. Vanotondipfimba vanhu. Umwe anotaura kuti ndinotondoudza murume wangu, ndotondomuudza kuti ndazonyengewa. Asi ndadi ndamuramba. Because ndikanyarara akazozvibata kuti ndanyengewa haizoperi mushe. Vamwe varume vakati achizvitaurirei, inini akatondiudza anenge atondishoora. Saka pane vhidhiyo iripo yavanhu vanga vachitotaura, vakadzi vachibvunzwa mumastreet vachitaurawo maonero avo. Vhidhiyo yachona manje guys, kana muchida munouya kuWhatsApp, then ndokupai vhidhiyo yacho. Kungotora nhamba dziri comment section dzatakapina idzo, mondi inboxa kuWhatsApp. Saka mascreenshot ndiwo muri kungoonayo kuti satodaunzwa nemi guys kuti munoionawo sei nyaya iyi. Vanhukadzi munoenda here kundoudza varume kuti nhasi ndanyengwa? Imwe vanhurume munoda here vanhukadzi kuti vauye, vakadzi venyu vauye vachitaura kuti ndanyengewa? Uyezve umwe azotaura kuti ko ivo vachona vari kunyenga munondoudza here madzimai enyu kuti nhasi ndazondonyenga munhu akadai? Nyaya yachona guys yotongonakidzawo zvayo. Zvofanira kuitwa sei? Yacho munoiona sei guys? Zvofanira kuitwa sei? Vanhu vanofanira kutaura here kuti tapfimbiwa? Vanhu vanongonyarara. Zvakakwamuri guys, ngati mutaure mumaonero enyu. Thank you.